mwisho wetu yesu tunatuwini mali tikashinda kufuta tugwanjire dani Chaura Ndikore changamira. Ini tunorima magoresi. Handi mari. Akuti kana tikatengesa fodya wekaya. Anongotaura kuti mari tinoda kutoita zvakati. Sepekutanga akati ndinoda kugadzirisa kamota kanachi. Akakagadzirisa nenda kunoizvo. Akatosvika mari pasisini yese yefodya. Afuna tukambe mapedza mari yese yefodya sikatesese pachikafu nanzi mota iyo ichakutsvagira mari. Mota iyo yakasvikira pakufa. Handinongowana mari kana senti. Tabva tazorima futi vagadzirisa karori. Karori kasvikira futi pakunofa kakasiya kudhareni. Handinowana senti. Gore rino rezvezviti hatarima. Tarima kudaro. Tabva tisati taenda nefodya. Tanga tisingawirirani. Takuda enda unotengesa fodya yaita tatanga kutanga kuwirirana. Zvavanoita pepo ndoida kuenda kumunda ndaitirwa basa rawo pari. Ndonguva yaanokunyengera chiwirirana neyoyo. Tabva taenda kutengesa fodya yedu. Ndakati nini handisi kusara hwendo unoda mbundawo yemikoko fodya. Zvikanzi kundoite chiumu fane changu tosina kana wakadzi. Ndakati aiwa handendenda noona. Tabva ivo ndakatungamira ndobva ndateera. Ndateera kudaro ndiri murodhi vakanditi usauye hanzi kune horipi fodya isitengwa nhasi unoita 2 days. Ndabva ndati alright ini ndikuuya. Ndabva ndasvika fodya yedu yabva topinda manheru wekaya yabva yatengwa. Yatengwa fodya tikapiwa mari yedu. Tapiwa mari yedu zvikanzi hande kupa. Ndikati isu hasi kuenda kuka. Hande tinotsvaka zvokutenga. Gadziri nada kuti tendonoronga tiri kuka. Ndakati ndiri kuzviziva kuti mari ndinoronga mumwe mukadzi. Hande tinotenga nemari yedu. Zvikanzi mune mhanya ndakati hande makadaro tinoita noizi mutauni muno. Tabva taenda tumuda kutenga chinhu ndikati zvinati tirore mudhudhu pana kurora munhu. Tabva taenda tatanga mudhudhu wedu. Tabva matikatenga mudhudhu imomo matikachinja nemari yedu yanga iri maziki. Tabva taisa mumaUS. Tabva taenda kumba nemari yedu. Tangotenga mudhudhu zvichete. Tasvika kumba kuye mari yedu. Ndopakati nimamavisa mamafuatideseni. Ndakati baru tinozoti mari yedu iyi maimbotaura zvekutenga goridhe. Titenge goridhe tichisa profit pasaiti tozotenga masimende edu zvokuvakisa pamba nokuti pamba tange tamisa 5 minutes zasadza sumuka topota tiite profit yedu tenga masimende zvokuvakisa zvishuwa mukaenda kutenga maskera tanga kutenga goridhe nofunga apa vatanga vanotenga goridhe vangoita 3 days vakatora 800 vakatora 800 pa800 vaisiya 300 yavakasiya vabva vaenda kumaketi vakatanga pamaketi vakaine 7 jekorasi tisapasaiti saka mari yatanga taanayo yatanga taisa pasaiti yange yari 600 800 pasaiti yeprofit zvikanzi toita seine mari ndikati ndemunotenga zvinhu zvii nenazvo bwainenhoo yakazara masimeni vaiswa mari yeye yanga kutenga goridhe yabva wangoibvisa paigara pepai. Ndabva ndavati baba rumbi yekupinda umu. Ndabva ndati ini barumbi kutombogarisana sei pano. Zvikanzi nyaya ndakati magari zvikanzi hamene mimi mukuona sei. Ndakati mimi makatambira mari yenyu. Akuda kundiudza ndadaudzwa nevanhu makashanda navo. Ndada kunzai barumbi matambira mari mamati 300. 300 yachiona makaisa kupi. Zvikanzi imwe yacho takaishandisa 99. Ndakati iri kupi hanzi ndinayo. Ndakati ko mari yanga iri mumba iri kupi zvikanzi ndinayo. Maibvisire imari yacho painogara. Maibvisire imari yacho painogara zvikanzi ndinayo. Ndati ndipei mari mari ari kukufa. Ndifaninya Chaura Timothy Sashua kutaura mukadzi Yesu pane pamwe panotipokana navo mafiga ari kutaura nemari asiriwo. Pechipiri patakashanda fodya naye gore rino ndikamupa mari yake tikatopone munin'ina wake mari vakagutsikana nazo kana kuti kwedu inoziziva vakagutsikana nazo. Arikudairo musoro changamira kundida murume wangu ari kunyepa haachandida
ndinobvira pakuti murume wangu nyange kuti inini zvezvi ndakati ndikurwara kuchinzi unaenda kumunda zvinonzi muka indochinyembera kuhware ndinoshanda nechihware gore rinoriiro rakatoita misikereji achiti kunyembera kuhware akazogutikana akatoe siriyasi ndopa akazoturwa nemurume anonzi Kabhogoda akati iwe usikuona kuti musadziuya kuhware here ndopa akazonditora pasi ndaende kuchipatara izvo zvabva na 4 days ndakapa $20 ndakati baba rumbe $20 ndinonditsvagirewo fozhenei baba rumbe mari yeyo havana kuuya nayo vakuira mbiri saka iva kutasvikidzana pasaidi pamai kuti baba rumbe ndwe mari zvikanzana mari baba rumbe ndwe mari nganzwe ukafukusa stereke unoonero vanochiona vanhu akaburuka pamudududu murume wangu vatanga kundirova parodi paya amweni wangu akabva kurumba bvaya parodi paya bvatanga kumubata akandirova kusara ndisina kupfeka chinhu chifuguka vane vanhu ndopakanyika chigumechi kubva pakandoipa hangandibvunze kana kuti chii chigume chacho nani ipapo chakitonge chinotorora anondibvunza kana kuti chii afandanyarara uyezve murume wangu pabonde chaipo chaipo bonde izvo chitamukati ane 2 weeks zvaanoita nyange kumashure kwesochirarama anomboti akamboita mazuva ozoti paanenge achida pepa anongodaitso kuboda vatokuira akatongoita ovatotasa kusaiti hapana kubata hapana nyangwe kana kuti izvi akasvika usiku pepa anosvika zvero nyambani unoziva kuti haidei unosvika anosvika otanga kuisa mameseji unotonzwa kuti munhu akutaura chi nevanhu ngwingwi ngatasa kusaiti nguva akabva mameseji atanga kuona mafirimu foni yake orarapa anorani bhachi rake irori zvaari ndo zvaanei abhisei kana chikafu haachatenga mari yakutaura kuti kanzi ndakamupa mari kunyepa mari zvakaita ini ndakazototaura kumwana ndakataura ndakati vatanga zvezviye zvikanzi mimi anoinyararai gare pamba penyu chete ndikuda mari nokuti anoziva kuti nyange ndikana mari ndokwanisa ita zvokuhodahota vanditumira mari imwe yacho ndakazoinoda kuharina ndakuita mapuleti nezvinhu zvomabheri mari yezvavanoita ipapa vakapinda vakatengesera munhu anoisa munhu nyangwe ipapa akatora peturu nezuva atete nandatoudza kuti akatora peturu nini mari yangu yacho nakuira mbiri vazotedzwa naatete abva taona atete kuti handina chandiri kumupa imari dzangu dzese idzodzo nhasi chai kuti ndiwe kunoku zvaaita baba rumbe tikudiwa kwamama saka murikuendawo neni zvakanzi iwe ita metsi dzako wazvisiyanana zveshuwa handisiya mambo ndasara amutoto mauya sei avatera pawo endawewo kwamurika une vana vangani naye ndine vana vaviri uri kumuda ndomuda siyatera pati ndakakumbuka nekuda kwezvakaita zvekuti akauya kuno kudaro ini ndikanga ndamuudza kuti hama dzangu dziri kuungana musi wefriday hama dzako dziri kuno dziriko ndozipe hama dzacho uyaitoni ndakamusanangurira kuti hama dzangu dziri kuungana zvanga zvakanaka kuti kakusanzwisisana kari pakati pedu totorawo hama dzako dzouya kana tete vangu vari kuuya nanani mira ini kuseri vauya tokurukura nyaya iri kunetsa togadziriswa iye akarizvisezvo zvekundinonokera nani vako vari kuseri kwako kuna atete vangu nasisi vangu sisi ndoapi sisi ndochi sisi waingwa nyaya yasananguva tete waingwa nyaya yasananguva iri right ari romwe ndianani ndiwokazvakavanaka ndosaka ndataura ndiwokazvakavanaka woona iti mwana wako ari romwe wanyatsoona wanzadzi yako wamunoda ari romwe pamusoro chakamira tinotenda kutaura kuita muroora hanzvadzi yanganira ari romwe asi muroora anga akaudzwa kuti mirira nyaya teerera umbi usapinde pasiri magenda pasiri embonyararaiwe nyaya yangu kana wabvunzwa mupindu unogadzira garaji nomuroora pasina garaji wazvinzwa uyo ari romwe wazvinzwa kupindira kwaita atete vako vachiti hamwana wangu ari romwe sandi kupeseni achizozvi uno murume sokwawabva kuinga nyaya andandaiva mashoko angu andauti simuza romwe mira
ini mai mama wai sai da daga yaran shi tana da gaisa ba ta magana da mata ba shi ba mata mutawa sai na ga tukuro ya bai kuma ka ga wuri kuma ya mun sami mun da kuma magana ta na a hanyar da ini daga ya kuma kuma ti mun da da kuma ko an ga kuma da ti an da mama a sun ka so ke sai ta mun da a mun ti da ya mun bai right ndazvinzi huku netopi nemombe nozvinhu zvese zviri panyika zvakaiswa panyika kuti zvitongwe nesi vanhu zvinowira zvaiswa panyika zvakanzi zvitongwe nesi vanhu isu vanhu futi tobva taitawo vatungamiri vari panyika vanozotitonga vakafanana kuti tino mupurezidendi mutungamiri wenyika anotitonga naiko tobva kwazoita zvigaro zvatakapiwa zvemumashure masabhuku arimo madzimambo arimo maminista varimo mamp arimo makansera varimo vese kuti vatonge vanhu kuzvinzwisisa panonyaya ndepekuti huku chaiyo chaiyo kana chida kuenzerana nohuku huku dzichida kuenzerana dziri huku inoti wanzwa tokuruna nokuru wapapiro ubva waziva kuti raakuda bonde basa rakushanda kana chikadza chomunhu achati wata momirako mukono ubva waenda mirako shatawo iwewe rakubonde rokuboti unomboti kangu gumbo ubva warovera pana rudo harisi rudo mbomira iwe mirako shatawo harisi rudo ende iwewe ukataura nyaya pasaidi wanzvanzi yasemataura kuti zvakashata okuti ende uyu zvaaita nhasizvo achaita zvimwe zvodarika ikapa zvauchazoona kuti hapana chaaronga waenda mushoko da kubvunza waenda mushoko bwanzino tova kutengera ichi titenge mudhudhu kwete kutenga mukadzi mudhudhu unofamba nani iwe hakusi kuda hakusi kukuda here saka ndikutaura tsura zvezvinhu zvakanaka usataure zvisizvo mwana wayakaomerwa noupenyu wanzwa zvataura zvechigumu chake haana kana kuendesa kumapurisa murume wake ari kungoshirira chichiora akadaro ari pamurume uzve zvakutaura pazvishanda tete wanzwa zvandataura uye haana kuita musha ava vataura vachitindiri yama yomunhu vada pfuma yavo shuwa vataura zvakanaka asi nhasi hansi kutonga imimi mese hansi kutonga indai kumba kwaitosa kana musi wa 15 kana kuda kurova punza tichada kuona kuti muno zvamauya muchava vanhu vanogadzirisa ndokupi paunoti ungati switi chaiyi yandikudyai yakaiswa muchipepa kudhara tichikura kwanga kuno maswiti yaindiyo mazhizhanje unozviziva zvaindizo zhizhanje zvakasina chinovhara but zvanga zvinonga skini chazvaivhara so kuti mukati memunhu zvinonaka unozvotaura mwaitotora yaisiyana semaswiti wani kudhara saka switi inenge yakaputidzwa so iwotadza kuti ufugura zvinhu zvaunodya zvapakati pepakupo zvinodyiwa newe ozvifugura nyika ichiona vana vachiona zvinobuda hatina favor istiri straight orai toda kubvunza baba tatanga kutonga muri muno pari pamambo napatinoda muziko mambo ona tichimira kutaura rongekani hatina mindo nhasi tinosangana musi wa 15 uda kutaura kuti ini pandazouya ndatsvaga mudhudhu ndati iye ane mari ndakasvika koko anondibaba chifi koko kubhadhara anobhadhara anobhadhara uda kuti kudi nene ndikukumbirawo kubvunza zvinhu zvitaura madzina yangu andikuziva asi vari kunyepa kava umbowo hwezvinhu zvavo inini hwangu umbowo ndinogona kubuditsa wesi ndinogona kufonera hama dzavo tichivabvunza panyaya dzezvavari kutaura dzichikuitinisa saka ivo vari kutaura hwangu zvavari kutaura suwayo kutaura chinonzi chokwadi uye ari kunyepa but kunyepa pakukudya ndepekuti ukatadza mabva pamwe chete ubva wamuchiteera nochi totaura pazvisiri kure zvedu zvanhasi kare uri wrong teerera iweusarambotisiudza urongokutaura zvekushanda usarambotisiudza urongokutaura zvekushanda zvautaura zvishanda hauna rudo nomwana
iwe ukasanotonga nyaya idzi zvakanaka uye asi rainetsoti kana iwe hanzvadzi yacho ukasaita zvisirizvo kusangana musi wa 15 ende musaite zvokumanikidza zvisingaite musi wa 15 kana musingabude mutoda hamuchamuna atete kuseni avo atete vadiva nyaya atete vakuru vati vendi kugadziriseni chinoenda manharaunda atete kuti vanditorera mari yangu efiro atete chitongwamba munhu vaburitsa kuti unongoti mari tinotoshandawo mari dzakwandachitori mafodya idzodzo unongoita basa reshanje zina basa kana achitoroora ndoroora haurambidzo kumuro kuti aroore wazvinzo akutozoroora unoziva kuti azviona pasina kutaura padabvunza mazwi amataura akatoona kugara kuti uya ariho uya tete uyo hanzvadzi yababa wako atete vako vakuru havari straight zvoita zvoona kana hatiudzwe nemuzvokuti basa rinogona kutonga noshandakagara nonzwa kana muchitaura neni maziso ako ndikakutarisa so ndotoona kuti zvautaura kundinyepera azvinzwa endai mupe mari yemota yadzoki yawenai modzokera tosangana musi wa 15 endai samondirenye hatina kukanzura aiwa tapedza pamusoro mangu ndokutaura iyi nyaya iyi ndikatongoigadzisa makuseni ndaudzwa nemuroro yandimuzona ndati handichaipedzi ndega mina ndishiyoziwo vanhu vauye tiigadzise nyaya iyi muri pamwe chete neuyu inini pandanga ndazongopa mhosva muroora mambo ndikona ndatova kuti iwe nyaya yako kuti yakabvira kare ko wakadiriwe kunditaurira kuti atete ndozvokuita mwana wenyu takamiriwo nemwana kuti tizwawo zvinofamba sei asi ipapo apa hatoenda kakanga zvezvo hapana ukamwa ndakataurira nyaya iyo notete zvigaiti zvinowanika ndosaka uri kuinopedzisa tamirira tusangana musi wa 15 next Doti mkuta.